Jah Prayzah wanyora tsamba yake achitenda vanhu vakaenda kunomubatsira kuchema baba vake. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Anyora iye akati, as I reflect on the recent farewell we gave to my beloved father, my heart is filled with so much gratitude. The funeral was a touching tribute attended by thousands, including friends from the industry, fellow artists, promoters, my band, 3G, the band, church and traditional leaders. Your presence was a source of comfort and strength. A special thank you to Nyaradzo Group, Sawira Mukuru, makaratidza usawira hwose, and we gave Mudara the perfect send-off. Kurongeka kwazvanga zvakaita, wese aivepo akadada nazvo. Your dedication ensured that my father received a dignified and respectful send-off. Hakuna humwe usawira hunopfuura hwamakandiratidza munguva yekuchema baba vangu. To divine concert sound, your commitment in the international standard of sound and stage set-up was beyond what words can express. Vanhu vakafara nekupemberera upenyu hwasekuru mukombe, pungwe kusvika kwati ngwee, zvinova zvaiva zvishuviro zvababa. Ndinoziva kuti rufu haruuye takagadzirira, uye ndinoziva kuti tese taishuvira kuti dai takwanisa kusvika tachemawo nemhuri yekwamukombe. Asi to all the family, friends and fans who sent their messages through calls and online, your words alone have been a source of solace and have helped us immensely during this difficult time. Knowing that so many share in our loss and remember Sekuru Mukombe fondly is truly heartwarming. As we move forward, I carry with me not only the memory of my father, but also the love and support shown by each one of you. Ndinokutendai kubva pasi pemoyo wangu makaita basa, saka tatendwa tese naJah Prayzah neakubatikana kwatakaita nerufu rwasekuru mukombe. Apakazoitwa music bendi rikaridza kusvika kwaedza. Vanhu vakatamba, matsembere akagutsirira, vanhu vakazodzokera kudzimba dzavo vaane arthritis kuuZumba uku. Asi zvinhu zvese zvakafamba zvakanaka. Sekuru vakagona kuradzikwa nenzira ine uremu. Nyaradzo yakagonawo kubatsirana naye sabrand ambassador wavo. They actually showed kuti vamatarani cares for vanhu vavo vanovashandira. Zvinodadisa kuti baba vakaresta in peace.